Sorry, comrade, ndanonoka kureplaya patachitaura paya ndanchitobuda mumaryland kuenda kunewyork from new york kuya kubhesi kwangu kuatlanta so kutosvika izvozvi ndadarika almost about 8 mastates kusvika kwandinogara ndandakaenda kumaryland. Saka patachifona payapa ndanchitobuda nchitopinda munew york. Saka kana wangopinda muhighway yenew york shamari hapana stop, hapana zvefoni, hapana chii, inenge yangova fire to fire. Unozva driving such a long distance is not a joke. Vana Gambakwe vayanga matsotsa aya ndiwo matsotsi matsotsi matsotsi. Gambakwe love more kutama hufa mumfana shinda mukangama vanhu vakomana vaya vaipenga panasti kupenga chaizvo chaizvo panasti vachiita zvokutopenga kubhururuka chaiko chaiko vachiti kana mapurisa akauya vanorova mao mapuresa zviya zvokuta zvokuratidza kuti vakomana varipo vaukomana chaivo chaivo asi zvichingopera ipapo iyeuno vainokona kuya kumaofisis emacid kuti hano vapapasi kuti hatichingoita zvedu but vanhu vari dangerous ndindingina ndingina ndingina ningi ya vachingosungisa vamwe hauya mutengesika kubva kare zvozikama bvunza vanhu vese vapanasti vanomuziva ende Gambakwe kamavanhu vezanup f kavaya vana Gambakwe vaya zvinozikamwa izvake zvokumaya netriple c arikutotengesa triple c tarisa vanhu vese vanofamba navo vese vanotaura navo kana kuti vanointevhiewa vese mapoliticians hapana kana one anobudirira vana ruhwende vaya hapasisina chunhu vangova vana ruhwende chete vakatopa information kuna Gambakwe. Gambakwe akabva atotengesa ndozvaanohora nazvo marika vanowana mari nokutengesa ka yamakanga akamutengesa easy kukanzi handeito sekubhotswana nyamakanga achirongedza iye achibva mbum atoenda yamakanga kusara wobvunza tiko mukomana aenda kuno kanzi handatova kuno kubhotswana aizvi kwagoenda kubhotswana sezvo uchindisiya iwo akamboona munhu anoti iyeye aenda kubhotswana obva kubhotswana oti ndaenda kuzambia anongofamba ari oga waya asingadaniwo mamwe majournalist kuti varume atimbofambai takawanda timbonosvika kwakati nekwakati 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 timboonesana vakomana pamwe iwo ungaonawo nemwenza anchionawo nemwenza tigopa maripota right anofamba ega ndozvoratidza kuti anodla anotengesa achidla mari mufana uya uya vese nana ostalos vaya vaya vatengesi mainformers ezanup f vese vana mahere vaya ukona munhu anotuka zanup f ari muzimbabwe achituka zanup f asingasungwi mutengesi mutengesi vanasiziva vanofamba up and down vachishaudha vachidi vachidini vachitopesana ka vachingobva ikokotoudza masiya iwo kuti paya paya munhu ari dangerous ndinhingi nanhingi nanhingi batai murove iye Chamisa akanga akasungisa wanisikala akaenda kuna mudhara akati mudhara ukarega munhu akabuda uyu ini ndaparara saka kuti titoita zvinhu zvikwazvo varira benzi rigare muchitokisi kusvika ribude kana tichinge tapedza kuvhota ringatinetsa because iye Chamisa kana mudhara handi vanoita bhizinesi ravo retransport kamatransport akanzi logistics vari vese kaminangagwa naro kuzeni nachamisa saka you find out kuti kana vanhu vacho matsotsi vese vaya vati matsotsi vari kudla mari vari kudla mari vakomana vaya ende vari kuitsvaka ruhwende vakamutengesa ruhwende asina kana chunhu vakatiza vese vana stole vava samwe vose vana dokuzeniuyaonekwani umwe wacho wanzi ani uyu ari kubhotswana uyu
vakabuda vese asara vasara vari tunhu unga vasara vacho havana power of foot mfana uya uyu ukamunzwa achitaura achinyomba panapa unofunga kuti mangwana unofuma achiuraya munhu aiwa andofamba achitotengesa vanhu kuti aiwa pa comment section paya ndopavanongotarisa masiya iwo ya voona kuti okay anenge ane dzungu ndouyu anenge ane dzungu ndouyu ya unenge atovaudza kuti imi musamuteerera zvandotaura imwi indai kucomment section chete mamupedze navo saka vakomana vava auya akatengesa kubva ka unozikamwa vatengesi va vanotozikamwa kana iwo even mafans ake vanotozviziva kuti hai muchinda anotengesa kana munhu anoti Gambakwe haatengesika munhu iyeye anotova dununu risina dununu anonzi dununu ya anotova dununu raratoti kana tiri kumusha rinonzi zigonye riya rinogara munduwe rinonzi zizundu reri zizundu havaya hapana utama ufa akahofa ake havaya vana utama ufa vakomana vezanusvi kuzano achipisa uko akaenda kunasta achipenga kuti hurumende haite so vachipenga vachiuruka kunda mudenga aita mapress ups waiti nhasi vanhu vanopera vose vachingobva ikoko voenda kukambadza masiaid nemasiyao paya paya batai nhingi nanhingi nanhingi ndovanenge vane dzungu mbicha vapesa nefe ndo gemu dzavaitamba vafana vaya Gambakwe vanzi vakomana vekubhikita vaya vakomana vokubhikita ivo vaya vakomana vokubhikita ivo vaya musoro wake unopisa zvakaipa vari kudla vose naaiwa handi aipenga achiti chavangu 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 atifonera kakunoku chavangu tichimuudza kuti ita so zvati havere Gambakwe anga achiti zvakane zvakane zvakati asi hai ahopedzisira agadzira akadai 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 yesi zvinewonga unodla kutriple c odla kuzanu p f anodla kwese nakwese kana ari kutriple c ungati hani mukoma nomuninginana Chamisa izvo anotengesa Chamisa ndaimutaurira ikozvo ndikatinozva kuti imi vakomana vesocial media imimi ndivi muri kutengesa maopposition parties muchiita semunogadzira zvinhu izvo ndimi muri kuti vatengesa imi akaseka akanyarara ndo zvavanoita vakomana vaya vavtsvaga mari ino inini achigara kujohannesburg ndokwandaiziva achigara kujohannesburg akabuda mujohannesburg akamboenda kurandburg akabvako kuti akazinda kucape town haise new story handiizivi into achiziva ari kujohannesburg nekurandburg ende imbe yekurandburg unenge akaitenga kuno umwe munhu wofuti wokuzimbabwe futi wakanga akufunga zvokuuya kunoku iye zvino ari kutovakigwa media house yake nana ed uya yaari kutovakisa muhararo nokutengesa ikoko hauyauyuhauyayo hapana chunhu pa hapana chunhu hapana haini kutosvikawo zvangu izvozvi ndanitomwa mvura isitereki ndoda kumbogeza ndigombomwa mvura yakawandisa if traveled too much ndachifamba hangu nemota inofamba but kudhraivha kuonetsa ka kudhraivha kunonetsa especially kana kuchipisa because ndasi kwava kuchipisa zvisingaiti kwatonhora makuseni but nareka kuchipisa zvokupisa zvi ngoti benzika sometimes nyange kuchipisa haumbokunzwi unenge ichitonhora mukati orati comrade shamwari very so nokunonoka kureply ndandiri parod shamwari ndandiri parod rod nefoni ka hazvifambirani unotongokanda foni pasi wofamba uriwe okay atibata nemangwana haisi kunoku haye hakusati kwavanhu varara havasati kakuchiri zuva richangodoka manje